Mukomana wangu ndizvo aronditaurira panapa. Hongu kwete. Ndipindurei. Vasipo hatizi kudiwana vanhu. Ndati mukomana wangu ari kunditaura kuti hamuna kukwana aba pano. Dare renyu rinonzi rana Nyatsvimbo panapa hamuna kukwana metseba panapa. Takadomwa tichipiwa masamoni akasiyana siyana, wakapiwa masamoni tisu vashanu, saka vamwe vasipo takaita zvekuvaudza kuti isusu takusungwa ngemhosva tiri kuenda kwaMutasa. Maakusungwa nemhosva muchiunzwa kwamambo. Apo njambo iri kumuka mukati memusha muchiichengeta mukati memusha, vana vachitambudzwa mukati memusha muchinyarara, muri kuti zvinopera nekudini? Ha? Wana wakati ngatigarei pasi titaurirane mukati memusha, imi muchibva maoma musoro kuti afanike mhembwe yabuda mambure. Mpendero ngeupi? Mhinduro ngeipi? Maifanira kunge muri kugasana muri mukati memusha. Ndiri kunyepa here? Zvaramba mukati memusha macho. Ngatisanganei kwete. Wana wataure mumafoni wani wani. Zvino saka muda kuti wadini wana warurwara? Ndiudzei kwaunofanira kotaura kusiri kwamambo ba. Oenda here kochema paguva rababa wake? Pindurei kamubvunzo naye wakomana. Kwete. Mauya panapa. Mukomana wanga otaura kuti makatsamwa zvisingaiti ba muri kupopota nenzira nesango. Inini ndikasabatwa ba muchaona henyu. Ndida kuzviona fanike kamwanasikana kandiunza kudare ikaka ndiko ikaka mheno. Ya ikona kutaura. Muri kupopotei? Saka muri kufara? Muri kufara? Tauya kopedzerwa topedzesure nyaya yedu. Muri kufara? Tiri kufara ehe. Uchadera utinyi? Iwe wakananikwa. Muri kufara? Iwe muri kufara? Muri kuda kuti musha ufumurwe? Ah, wari kuda kuti musha ufumurwe, simudzai maoko. Saka mamatogara muruswinyiwa ka mamurushaya ziva kuti tingoita sei sei. Idiko. Mamutogara muruswinyiwa zve. Saka kana muri wenyu kuti mamurushaya. Ah, Matokombwa namambo panapa kuti endai kuna chiremba. Pane vamwe vanga vari kutaura kuti ine ndiri mupostori ine handitongodi zven'anga ba ine ine handitongodi joki ba ine ine akati ine ndiri jungwa ine akati ndiri juju uno akati ndingorara ngemutsona ndinofamba ngedumbu ndiri nyoka. Zvese izvo hazvishandi ba zvakesari kuna kesari. Kana muchida kuva watsvene musabate tsvina ba mukati meupenyu hwenyu. Muruzwa zvino mukaibata nyangwe mukazomhanya koita ubvuyi makabata dhodho kumashure rinonhuwa kuteera tenzi. Saka ndiwo pamati nyamusi manje wakomana. Apa mungopfura kuzirikana kumabhuku nekumachechi idiko zvino zvapanzira mukanwa tsebota wemwenje abva avhura uvheneka kuti muvhure uoneka wandau imwe. Vateya manje. Hazvanyangara. Saka mune hondo yekuda kucheneswa maoko one by one. Ndizvo muri kutaura. Ndizvo muri kuda. Iwe wana wako ari pana. Unokumirira wana wako ari. Wana wangu ari pana. Upi mwana wako? Right, 1 2 3 wako ari panapa. Uyo. Musikana. Umwe uyo. 4 good. Kwa hiyo wako ari. Wangu ari pano. Upi? Okay. Oh, ari pano kwa iwe wako. Pane wairi. Auchatozivi newana wako. Pane wairi. Ko iwe? Ndine wani uri pano. Upi? Simudza ruoko. Simudza ruoko. Right. Nemudzimai uripo uyu. Unganyi. Uyo mudzimai uyu. Right. Ko iwe? Wangu vari kaya vari kunhamo. Vakaitika nhamo yatezvara. Saka ndokwavari. Okay. Bari chanoda kutenda hwana wadiki wemumusha menyu. Ndo waridzi wechikopokopo. Ndo vanhu vakatanga kupisa mwoto so. Pisa mwoto so. Pisa mwoto so. Mumafoni umu waipirana zvirango. Nyangwe zvazvo kune vamwe vari kuwapindura zvisiri zvomumafoni. Vakomana musadzokere kumashure ba. Bhora mberi. Chitima chinosvika chete. Bhora mberi. Musahleba. Mava. Eh, hamusahle. Nyangwe muri kubetserwa kuti tida kuona kuti iwe mirani kani imi Air Force dzevanhu vakuru idzo siyani dziende kwadziri kuenda. Kana kupatika patika. Siyani michini mikuru iri kuenda iyo injini dzezvitima idzo. Naye wakuru. Uyu mwana munomuzivawo here? Inini? Mm. Upi? Uyu ari papo, ndiani wenyu? Ah, uyu handinyatsomuziva. Asi uyu ndiye ndikuziva uyu neuyu. Handinyatsomuziva. Ndazomuziva manje. Pamuri apa mukuru kwamuri watinopira zvirango ndiani? Ndimi. Uyu mwana munomuzivawo here mumusha menyu? Munomuziva? Pane here vanomumirirawo sababa mwana uyu? Hongu, baba wake varipo, munin'ina wake haapo padare panapa. Haana ungaziva ba futi. Haana kuziva ba? Mhm, haana kuziva. Asi munozviziva here kuti mwana uyu akaremerwa uyu? Hatizivi. Ha? Hatizvizivi ba. Ha? Hanzvadzi dzacho munombozviziva here kuti mwana akaremerwa? Munombotaurawo naye? Vanogara kachinhambo mhiri kwerwizi kubharabhara chaiko saka ndinoona zvisinganasi kubvira kuziva. Pamota. Vabve pamota. Alright, hazvina mhaka. Ndinokumbirawo kuti kana mazogara itai kuti mwana uyu abatsire. Ndataura zvakanaka pamusoro peupenyu hwake nehondo dzaanosangana nadzo pamusoro pekurarama kweupenyu hwake, ngaazotibatsirwe. Tawirirana, mandinzwawo? Tokumbira Bridget kana vasvika kumba taurwa nababa. Pane hondo dziri kuturwa pamusoro peropa pake, asi paanotekaira nekugwadama anoramba arusangana nedare remweya yemunhurume unoramba uchiuya kuzoita seunonetsa nekukana pamusoro peupenyu hwake. Chaanobata nemaoko ake akunoyambuka chinowira pasi. Mhosva yaasina kubata kana kupara inodzoka yotendekwa iye kuti ayewa ane zvaanoziva, ayewa nhau iyoyo ngai ngaipfuudzwe. Tikuwirirana. Matekaira wananyatsvimbo mauya pano mumusha wenyu wakaremerwa, mune hondo iri kunetsa mumusha menyu, ari matare echivanhu arimo mukati memusha wenyu aida kuti munge muri kugadzirisa muri pamwe semhuri, muchigadzirisa chivanhu chemusha muri pamwe semhuri. Wongu kana kuti kwete? Pane gakava mumashoko, pane gakava mukutaurirana, pakutyisa kuti achazvibata ndiani, akachena neakasvipa ndiani, tichazvibata sei? Dzinza radhakwa, ndonyepa? Dzinza renyu raiwa nechivanhu chakanakanaka kwazvo, raiwa nechivanhu chaitungamira zvakanakanaka kwazvo, asi dzokonoko ini azosvika mukati mekuonyangara. Muri kunzwa here vanhu wee? Zvakurema nyatsvimbo woye, zvanyangara. Nhau yanyangadza rudzi rwenyu ndeyekudai. Ndiri kubata rudzi rwenyu runotaurwa kunzi musazobate nekuita chakaipa mukati me me dzokonoko ndoona vanhu wako bata zvakashata wodhonza mukati memusha zvoiswa kumberi kweotari nai muridzi wemusha woti ah ko nhaiwe unodhonza sanzu pamukowa rine minzwa pwere dzofamba dzakubayiwa eh? Pindu zvadzoka zvakuya muwana zvakutema wana waduku gau aenda gau aenda gau ko muri kupera kauku zvidzere zvazara ka izvi makandei aina wachabvuma ndoona vamwe wana wari jubek wari south africa wakosangana nehondo kusouth africa ikoko uko Kwane mweya imwe yakuteera kubva kujoni yetsaona dzejoni yakutekaira kuya mukati memusha asi kuti ndione dare ratambirwa rabvumwa dare rekusango harisi kubvumwa riri kuita sei riri kurambika muri kuzwa asi kujoni kuri kubva mweya uri kutaura uri kuuya mumutsamanyatsvimbo uchinodudzira kuti ndine mhaka makandiita sei muri kundinzwisisa here muri kundinzwisisa here mukomana wangu ari kusangana nenhau yezwi riri kutaura richibva joni richitekaira kuuya munyika ino richibvunza mhosva kuti wananyatsvimbo ndakakutadzirai chii tiri kuwirirana here hongu tiri kunzwa tiri kunzwa asi tiri kuedza kufunga chaizvo kuti ndiyani ine ndiri kutadza kumubata eh, ndiri kutadza kumubata kuti timuise mupikicha Right. Pandataura manzwisisa here zvandataura kana pamusati? Sati mati enda mberi. Ndikutadza kunzwisisa chaizvo ndikuedza kufunga kuti ungawe ani ingave umba ipi zvokuti tine vamwe vasiri pano vari kune imwe nzvimbo kuzasi kwaosborn saka oh. kana pane zvimwe zvingaitika hatinyatsi kuziva musha ndinyasvimbo Alright. Asi bhechu. Ndiani udaita bhechu nini? Hapana pa. Ngatiite bhechu. Ah, kwete. Tinobvuma bhechu racho tisingambozivi nekuti tinoda kubhecherana chipi. Handi kana riri bhiza kutoti iri iri. Aini ndine mhepo yandiri kusangana nayo iri kubva Joni iri kuuya kuno. Tsanangurireiwo chiremba. Ehe. Tsanangurireiwo mhepo iyoyo. Ehe. Alright. Kudini kwake? Musawape, regai watitungamire. Baba pano, regai watitaurire pamusoro iyi. Hapana chandiri kutungamirwa ba. Akuvhurirai nhau yekujoni ndini. Ndati ndine mweya wandiri kusangana nawo uri kubva kupi? Kujoni. Asi uri kutekaira uchipinda mumusha wekwani? Wekwanyatsvimbo. Asi uri kubvunza mhaka kuti ko inini ndasangana netsaona uku mhosva yangu ndeyei naye unonzwa chiona naye ndataura pamatanga kupunguruza pamati hatina ruziva ba ndiri kutsvaga kuti ari kujoni ndiyani ndiri kudidini ndiyani vanoyasa kuti manzwisisa here zvandataura Sekuru ari kujoni wacho mwana wekwanyasimbo here uyu ari kuuya nemhepo uyu kana kuti mutorwa handina kuti mutorwa baini ndati mutorwa haiwa ndiri kubvunza wasekuru handina ku ndine nhau yandasangana nayo baba iri murudzi rwenyu imimi rweropa rekwenyu rekwanyasvimbo ruri kubva kujoni ruchitekaira kuuya muno munyika yezimbabwe uchitaura kuti ndakatadzei ndanzwisisa zvino Hapana kuti pamusinonzwisisa apa. Munotonzwisisa asi muri matsotsi. Ende utsotsi hwenyu makanyepera kungwara asi manje hamubudiriri ba. Mhuka yamuri kutamba nayo yacho haitonzwisisewo ba takatofanana kuoma mutsoro. Tazonyatsa kutaurira nevazosumidza kuziva kuti kune mwana. Makatogara kudai hamusi kutsikirana ba muchimutsana mukati memusha yenyu imimi. Misha yenyu hamusi kutsikirana. Uyu ari kudaidza chiremba ega, uyu achidaidza ega, uyu achidaidza ega, uyu achidaidza ega. Wamwe wari kubva neHarare waiuya newana piti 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 misha hunun'unu hunun'unu pedze lii mangwana bhazi yaenda muri kuitei? Muri kuitei? Pindurai mubvunzo kuti tiri kuita so. Hatisi kupokana vawasekuru. Zvino izvo muri kugeza imba hwani imwe ichisara muri kumbogeza dzekwenyu muisepi tsvina yacho yamageza dzekwenyu. Ndoka nhau yadenhedza musha matsimbirira dzisina mhosva dzotaura kumba bvamaramba kudaira nyaya kwamambo wamwe wakurwara wanogwina hazvinzwisisiki ba hoi hoi wana wafunda mapana chabuda ba waita marombe mukatseka mukati wako wangoita marombe wangu wangoenda kubasa ini wako pana nyatsvimbo a na b here sekuru enyi wani sei zviri kudaro hondo yatanga mumusha chibatanai mugare pasi kumba kumwe chete semhuri hapana kubatana maakubatanidzwa kwamambo kunoku muri mega mega kumba hapana kubvuma kubatana baba mapana munonyepera kuti aiwa matoita henyu muri kuti tibatane tifambire pamwe chete matsotsi kunyepera kuda kufadza ruzhinji mungobatana imwe kana makabatana makagumisira inofamba pamwepo manje manje wani mamune basa rekugadzira nemakuwa nekudini mukati memusha makabatana woi matsotsi ende hamuna kuchena ba futi komana wangu ari kuramba pana baba muridzi wedzinza ari kuchema nemi wakuru muripo nekuti unoda kuti dzinza rake riite sei riswatuke auchatsiki kweuyu uyu asi kutsika kweuyu uyu ari kuita zvashe uyu ari kuita zvashe uyu ari kuita zvashe sekuru ndeumwe chete saka ndipei mupendero wacho ko wasina baba anowamirira wari udidini ko nherera pindurai pindurai kai makomana wechidiki ko nherera ichaoniwa nani apa ndiko kwakuitwa bhini kunherera mherera dziya dziya dzachema futi zvikanzi asimudza musoro go andotaura nyaya go matsvimbo nemabhasikiti murumusha ngazvidzotsere kwazvakabva nzvee ndindi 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 a a a a pane nyaya yematsvimbo nemabhasikiti matundu ari kutaurwa kunoku naurongeka batanai ndanya tsvimbo baba batanai hapana mukristu mutsvene ndianiko unganyi ah. iwo watsvene wacho ndiupi imi mutsvene ndiwani yamukristu vasimudze boko Mirai, ndoda muKristu. Ari kuti ndini mutsvene, simudza boko. Aiwa, simudzai maoko. Wari uzviti tisu tiri maKristu tiri vatsvene, simudzai ndikufambe. Mapostori simudzai maoko. Adiwa ndau. Mambo. Mapostori ka vanhu venyu. Ngavasimudze wabvuyi weAnglican Roma madzibaba weNestagia. Simudzai maoko vapostori. Oh. Ah. Ah. Mambo yazvibvira. Apa ndarosimudza maoko maMukristu apa. Saka ndizotaura kuti muri matsotsi. Inyaya bedzi kuhwanda nekuchechi. Wanenge wada kuramba kuti zvekwa baba waAmosi. Zvisa ndisa zvisauyeba kwandiri ndi tisagadzirise tiri pamweba ndipo wangonyepera kuti tiri kuenda kuchechi. Dzinza ranyatsvimbo raipika mhamba riimwa njera wava wari pamwe tsemhuri tine rangomana ana mukono watsauka eh? Uruva Nyinyi yati apa iyi. Wena wenyu uruvinga wauye nzenzenzenzenzenze utsotsi. Chiri kunetsa wakomana. Mukukura kwenyu makabata zvakawanda. Makaita zvakadini? Zvakawanda. Mafuta emaraki. Matumwa aya. Haikona kutaura zve. Wena wanga asingarambwi ngawasikana baba. Yanga iri mitsvairo. Payananga ipotsi. Pfuti yacho. Kana yandosimuka unera mutsoro bhairara ipapo. Ena acho mabhotoro mudopera uratsa. Amwe acho anodzotsera kwaakabva. Wamwe wacho ananyatsvimbo mukatanga kuita tumachira twenyu sikire twaindobva nekutaundi uku. Twiuya kopinda mumusha. Twigara muwardrobe. Tungondozivikana naye nemukadzi basa aindoombera atoda kudare zvine kudare izvi. Dzvi kamani. Zvaswinya waitora waiorasa. Nhasi muri padare rangu mukati tauya isusu chiremba takachena. Ndakubvunza kuti mapostori akachena simudzai maoko tione. Iwe ndiwe wanga urumbotaura taura maningi simudzani maoko. Magirazi. Ah, nekuti handina kumbobudisa muromo wekuti ndaakunamata. Ah, ndinombotaura zvakadaro. Mubvunzo uri kubva pamukomana wangu uri kuti ko machira netsvimbo dzamusha idzi ngezvei? Zvimwe zvakaratswa ngezvasekuru nyatsvimbo here muridzi wedzinza ko zvimwe zvazviri kubva kumbare zvine zvibva sosbury harare bulawayo ngezvenyi zvobvunze mwa wakuru bambo ngezvenyi tatiri ngezvasekuru Handizvasekuru baizvi ndezvekuzvitsvakira vanhu ava. Zvino sekuru ari kubvunza kuti makashorei kuti muise jongwe pamusoro perimwe jongwe. Mudoshorei? Ha? Kuti kuti dangwa ngwa kuti ndione zvidoti wandenyi. Mauya panapa hamuna kukwana. Ndaida wakunda wenyu wese varipo nevaroora venyu ngavauye pano ndibvondore dambudziko riri kusangana nevaroora. Muroora akawira mwana wenyu asi everyday anatezvara dzadzadza kuhope faka moto faka moto andoziva kuti mwana nhasi abuda tezvara on on mwana nhasi abuda tezvara on on wana wari kunyengwa mushamanya tsvimbo anditi uzvitaura ba mhene yenyu mai ndiri kunyepa wana hawasi kuchema here dambudziko iroro wachimbotura kune miwana amai Wana wari kutambudzika nedambudziko iroro, waroora kutambudzika nedambudziko iroro. Ndinotaura ndiitinyi kuti iwe ndirota baba wako everyday panapa, muroora uyu rinotaurika here? Musamuti haagari nemukadzi barasta, haakari nemukadzi barasta. Iye angagara ati mikono iyi mitatu iri kundidhanda everyday, pfuma yacho iri kuenda nebhara. Ndingoenda kumba kwaso. Purupuru njo apa vamati mabhande makuru bhande nganga manyarara enyu wamwe wacho munguva yehondo futi wadosika hava futi nguva yehondo wakadini wadosika hava wana baba ee imwe imwe wana baba imwe imwe wene wacho munguva yehondo wadosika hava wadonongedzera kuti uyo igumba iri muda kupunguruza nyika nezvamuda kuringa kusaidi ah, ndikutotaura zve utengesi uyo uri apo uyo waenda ngeapo uyo batanipo shiyo bo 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 waita basa waita basa pedze dzwi zvine zvitoda kuti hatizviziva wana uda kuti waende kumasouth africa kumabasa asunga kuda kudai wari kuya nemabhokisi kuda kudai maaccident asi kupera kuda kudai so kunongedzana kuchaperi pamusha hoi hoi yanetsa ngatigare pasi wamwe wacho kutouya apa padare panapa hawambotangikiba kana mubhuku angoziti kana kuti iyo isuper power iyo patashaya kuti simba rakadaro riri kubvepi mukati mebhuku iwe mandebvu riri kubvepi rinodaro rinana baba wenyu izvizive kuti inyika dzine zvombo mhm. Vane migodhi yemanyukiriya. Eh, ukasimudza musoro bherera ungoenda. Apa chidzere namwari. Ayo idiko. Mune hondo dzenyoka dzinonetsa mudzinza renyu. Dzinotaurwa chirimo nemainza. Kupfupfudzika uku. Nyoka idzi. Kurarwa kwemhuri kurimo. Wamwe wane wana wakubudirwa asiri kuitwa chindindindi. Kusunga. Wana wari kugwina murusunga. Kusunga chiri mukadzi ane mimba kana ukasunga netambo ichandooneka tororo 9 months. Pedza nguva uko. Ndo pari kumuka kuratsirirana kwandaita sei kuya kuya. Ibva mangoenda kweuyo, ibva mangoenda kweuyo. Uyo ana nechangoziva bato karoko shimwana wecho pachabvitimba macho. Mwana hoi hoi. Tikuirira naye. Ndimi bambo mukuru. Musha wakasvika. Toita sei? Ende kuigona kwandiri kuita ka. Hapana undoda kuchenesa baona baba wetse. Takuijoka zvakafanana. Ndikoti bhutsu yacho ipfekeke. Ndamukangoisiyanisa uyo achipfeka 10 uyo achipfeka 6. Kwanzi ini ndakachena ini. Zvino hapana akachena ba. Makafanana. Tinomirira mutsi wegiredha. Ndi. Kana pane ndakachena ngasi mudzibo. Kana pane arozviti nendidochena ngasimudze boko. Ndakachena. Sei uri zviti wakachena? Nekuti handina kumbobata bata. Chinonzi kubata bata kuita sei? Bata bata kubata mishonga inokwadza vamwe vanhu. Ko ukanyenga mukadzi wemunhu? Ah, izvo handina kumbota. Aiwa, ndikubvunza. Kana andida, kana andidawo mukadzi wemunhu, anyenga. Ndikubvunza. Ndadaro kuti nekuti handina kumbonyenga. Ah ah zve. Sei uri umhanya uda kuzvichenesa? Ndida kuuya newe zvakanaka. Ndida kuti uzonzwisise chamangwana ukanga urusimudza boko kuchikoro. Oziva kuti urusimudzirei. Ndati chinonzi kuchena unochiziva here? Bwati eh bwati nana umbobata bata ba. Handizvoba. Good. Pandabvunza kuti ko kana wakanyenga mukadzi wemunhu unoti wakachena here kana kuti wakasvipa? Kana ari mukadzi wemunhu wachikudanana ndakasvipa. Aiwa, kana wakaita kahwani. Kana wakanga wasiyana handina kusvipa. Waita sei? Wakamboita akobva wamazosiyana. Ari wani. Mudzimai uyu akasiyana nemurume wake. Ah, ndati mukadzi wemunhu. Handina kuti mukadzi akasiyana nemurume wake ba. Ndati mukadzi wemunhu. Ndinonga ndakasvipa kana ndakarara nemukadzi wemunhu. Unonga wakasvipa. Ko kanyenga shirikadzi. Asi iri ngekwamatombo iwewe uri uriyeyo. Waenda koita bhuru apo. Wako aripo uyu ari apa magirazi wako uyu mugogo ari apa. Iyo waenda kofirita uko. Uriwe kuchechi apa ngewe muchechi futi. Unonga wakasvipa. Unenge wakasvipa. Saka panapa unosimudza here boko? Hausi mudzimu. Sipoti. Anotonga sezva. Ko kana wakavhara munhu mari kuHarare uko akutumira chikwambo chake kuti mudhara uyu akaenda nemari yangu uyu. Asi ndinyatsvimbo asi akandivhara mari yangu chikwereti changu. Munhu akutumira imbwa dzache dzakuuya manyasvimbo ningokuti wakaita sei sei. Ndapindura kudaro. Aiwa kani. Sangana nemubvunzo wangu. Handisi kubvunzira iwewe chete ba. Ndiri kupinza mumusha menyu. Eh, unonga wakatokanganisa. Oh. Ko iwewe wakachena. Oona kuti mwana wehama yako ari kutambudzika uyu. Okupa chichemo ubva wagarira. Wati dzwi. Amene mukoma nhingi baba munini nhingi. Noti wakaita sei uri baba akanaka here kana kuti uri baba akanyangara? Baba usingachenesi ba. Ye? Baba wakashata. Iwe uri usimudza boko panapa kuti kwanzi inini nyatsvimbo ndakachena. Ini ndachena. Mira. Ndoda kuya newe. Pangani paungura dzinza rekwanyatsvimbo uzosvika ruye kwamambo. Wangani wamafushira muchienda panhamo pacho muchimhanya kumberi kwebhazi kuti afanike injini. Wangani wamafambira imimi sana baba iwe wachena musoro. Wangani wamafambira muchiswatudza musha. Sezvo uri mukristu, sezvo wakachena, wangani wamafambira? Soro unenge weguru. Handiwazviona? Kana takuswatudza dzinza tikatadzira wafi imhaka nekuti wanomuka wachibvunza kuti takaitei, wazwa? Swatudzai imimi, ndimi musoro wechitima. Wana wada kuteera mumashure menyu wetse awa wada kuteera imimi. Iwewe wacho neuya hamumutsani, iwewe neuya hamutsikirani. Wakagumisira rini uenda kumba kweuyu? Zuro makuya kwamambo. Naupi neupi uyu here uyu? Namukoma uyu. Ah, uyu kwatine nguva manje. Iye ari kure kwandiri. Oh. Awa tinogara tiri padhuze nepadhuze newa. Ko uyu wakagumisira rini uenda kumba kwacho? Zuro. Oh. Pakarorwa mwana wekupedzisira wemba meyawo wanga uripo here iwe? Ndandiri kubasa. Ndandisiripo. Mukwambo wacho ndiani? Ndichimuka. Wakambomuona? Ndikomuziva. Oh. Ko uyu magirazi Ndikoaziva. Anoziva mukwambo wako iwewe? Wakarodza wako anga aripo? Udonga aripo. Wakawadaidza? Ko matambudziko ari kuita mumusha makambogara pasi here muchitaurira musati mauya kwamambo? Aiwa, hatina. Sezvo zvemuri kugara pamwe chete, makambogara pasi here muchionesana kundengendeka kwakuita musha? Takambotaura asi hatina kuzoapedzisa ba. Nemhaka yei musina kupedzisa? Wana wakabva wazoti tinofanira kuuya kuno. Kunyepa, mamuri kuhlanana. Mamuri kuhlanana. Wana uzotizira kwamambo wakazviziva kuti tinodonhedzwa nekuti mune wane zvombo zvemudenga nepatsi, kusanganisa imimi wana baba. Ende utsinye hwemusha munohuziva neutsotsi hwacho. Saka hapana mutsvene babhoyi, usatipedzere nguva ba. Muri wana Gakanje, mwana waGakanje ndiGakanje anondoendawo netii utodza baba utodza mai wava muchazoti machena. Wana waifara awa ndiona wana wese wari kutsekerera wakasangana newe baba munini akafirwa naye awa waidaidzana kumabasa ari Jubek, aitorawo weuyu, waitorawo weuyu, waidaidzana ngemutupo, waipinzana mabasa. Kwete zvamuri kuita. So inyi yamuda kutitaurira zvakanakira imimi chete, kuwana kuri kuswinya. Hatitye kukutaurirai, tinokuudzai pachena. Vamwe wacho vana vanonyara kukutaurirai nekuti imimi muri vana baba, anozoda kuenda mumhapwa. Asi ndine mutorwa nokuudzai, muri kuita utsinye kuwana kudzinza. Marasisa diagram redzinza, mabva nzira yedzinza madini, maakunyepera kuti tiri kunamata. Munonamata imi machira netsvimbo netumbiya twaturi mukati memisha ngetwenyu. Kana muri kunamata, muri zodaidzire waprofita, muri wadaidzire neusiku huru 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 huru. Mbuzi mienda uratsirira kurwizi kuna samba iyo pastet. Musapedzere wana nguva ba. Mvura nondoti waena wana nguva ife tidosvipa, tiri kukumbira kucheneswa, wana waone muicheneswa. Muchamhanya kuti ndiri kuchena panapa, muiona papa penye pane nyoka iri ipapo, muchazonditaurira kuti ngeyawani. Muchanditaurira kuti ngeyawani. Nyararai, indikandikutsvaka sakire mbanje ndiriona riri pamba pako, uchatiudza kuti ngerani. Ukatadza kupapindura. Ungozoziva sei kuti ngeyani? Handiziviwo ba. Isu tinotsvaka mutsoro wemunhu akagombeka mubhuku, toona ukacherwa pamba penyu, mungozodzokerera pamapurisa, asi mune maenda. Saka diko diko magirazi ka kubvotaura chokwadi chiri kudikatira musha menyu iclean apa, nekuti musha wenyu une manhanhana. Ngauitwawo chiremba. Kutu pira wana tinzwe munzotaona ungoti Wakomana, zviri kutaurwa. Kwete kuti zviri kutaurwa, baite kuti tinoda clean up. Ungati zviri kutaurwa nawani? Nasekuru. Aa, dhikireya kuti wakomana, isu tinoda clean up. Wakomana, muri kuzvinzwa here? Clean up tinoida, tinoda clean up. Imimi musadzoke shure. Izvo makaita tisvikire nhasi pano, rambai makasunga. Good, iyo. Ndizvo, ndizvo, ndizvo. Ah, iwe ndiwaioma mutsoro tange pinjisi. Omona undi zvaunditaurira panapa apa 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 hedhikota wanga uri womerei mutsoro iyo? Ndiwe baba. Handisi ndatokuoma musoro. Wanga urinzwisisa. Nyepa, uri nyepa. Mhiko iri pakati pemukuwa pako yakaiswa nani? Mhiko iri pakati pemukuwa pako yakaiswa nani? Hapana, handine mhiko. Chinonzi mhiko unochiziva? Chinonzi mhiko? Eh. Mushonga wangu wakachererwa pamukova. Ko kana riri bhotoro remvura remunamata rinyi? Usati handizivi, ndiri kubvunza kuti inonzi rinyi. Mhiko. Saka mhiko dzandiri kuona pamba pako dziri kutaurwa panapa idzi dzakandouya dzega, dzakabhururuka. Uchandirambira futi, ndobva ndati hambai bhechi bhechi, bva ndenda kukutukudura kuti iri apa, iri apa. Unayo 5000 yondipa? Unogona here kubvisa mhiko dzakaisisa pamba pako? Wakaisa kuti uri kugadzirawo paumba, uri kuvhara paumba kuti pasapinde zvakaipa ba ugumba here? Ana kuti dzakanyangara baba, titeerera, hamuna kudziisa ba. Handina kumboisa. Ngatite pechi pechi. Ngatite pechi pechi. Dairei zvedii? Handine mhiko dzandakaisa bamuita. Hanzi kuita bechi bechi here? Pindurai ipapo. Aiwa, regai taure ega. Ngataure ega. Pindura. Pindure kuti hongu bechi bechi, kwete kuti mada bechi moita. Ona mwanangu, mwana anobva ari kurwara, umwe anobva Harare, anouya, baba ndaubatsirwa, zvinhu hazvina kumira zvakanaka ba, ane zvaari kusangana nazvo. Unozorega here mwana achirwara? Aurekerwa. Andinomanya-manya mira mira. Saka mai, saka iwe uda kutaura kuti iwe kubva pawakasosima musha wako uitanga unzi hoko yako kona baba wako pamba pako pandolipezi ugarire kusvikira nhasi, aundonyepa zvakapusa pano, unonyepawo zvo zviri nani. Ndizvo uri kutaura ka iwe? Hapana mbomwaiwa mushonga, hapana bhotoro, hapana mhiko yakambosvikapo, kana n'anga yakambokubatsira, kana chini, wakachena. Ndizvo uri kutaura? Aiwa, daira zvenaitobis. Handine n'anga yakambosvika pamba. Saka ndizvo uri kutaura ka? Toda kuwirirana kuti ehe, ndizvo izvozvo chiremba. Hmm? Arapedzera nguva wamwana. Hapachadairiki bazvo. Zvatoshandira. Hapachadairiki bazvo. Ndiko kuzvimbira kwainotanga kuita pichana pichana, kuzodzimana yati umu. Ko aya mabota aipfumba miswano eiya pamisiwo vari kuyade zvibhakera? Pamusuwo pangu here? Aa, pamhai apa hauchaziva futi. Apa handinatsakuziva kuti muri kuti kudii apa, handinatsakuziva. Ndati pane nhau yemaporiji aibikwa achidyiwa so nezvibhakera, muchakura urunzwa mipfumbata so nezvibhakera, makatoadya nemumwe maoko aya. Aya zviri kutaurwa panapa, mbanda dzamakaya idzi muchihiswa muri majarukwira, wazwa here? Saka chii chauda kuramba ipapo? Ucharamba futi kuti handizviziba, hazvinoitwa iwe wega, uchati futi handizviziba ini. Zvakaitwa musha wetse. Wakaitwa musha wese he. Saka uda kuti urute kuti handiriona papapiwe? Hmm? Ndinotaura kuti hamuri kuona ba. Kumatanga kwako ndokwakatanga kundingendeka kwezvipfuyo futi. Yewo, bye bye. Asi chanoda ndikutaurire manje, handisi kukugiredha iba, makasvipa makafanana. Uyo akauraya munhu mapinda mutipi, manzwa? Kusvika kuwana wenyotso anotambudzika uku, urunzwa nemhosva yaupi ari chii? Uyo akauraya murume, mese munotambudzika nemhosva yemunhu upi? Wani. Saka makasvipa, unanyatsvimbo makasvipa. Chigarai pasi newapwere, muunze chiremba apinde mumusha, ati apa tsike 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 tsike, timboone usikireti husingavhurwi vhurwi bauhu, timboone kuti kwakamira sei kumba uku. Asi pane mubvunzo wandiri kubvunzwa kunoku. Ah, alright, hatozozviona ipapo. Pane nhau yemachira emudzimu kana kuti tundu tundu riri kutaurwa kunoku. Taura henyu, sekuru. Ndikutotaura. Endai pamba here? Kudini kwaro? Riri kubvunzwa kuti rine kwaraifanira kuti riende kana kuti paraifanira kuti risvike. Sarina kusvika. Riri rani? Remusha. Nhau yemachira yemusha ari kutaurwa pano aishanda pamashure apa netsvimbo dzacho dziri kuramba dziri kupopotwa panapa dziripi tsvimbo dzemusha dziripi tina baba zve ari baba nhasi ndiani uyu eh. Tsvimbo dzemushe dziripi? Dzakatsvira mumba. Waiti nyore tondolingana mai wamawowo tondolingana. Wakaudza here dzinza kuti wakomana nhekwe yemusha tsvimbo dzemusha dzaparara? Pindurai. Nemhaka ye? Nemhaka ye? Handiti hadzisi dzenyu ba, ndedzemusha, dzedzinza rese. Iwe iwe dzichabva pauri dzichienda pane uyo, dzichienda pane uyo, dzichienda pane uyo, kusvikira wese wari panapa, kusvikira kuwana wawo. Makataura ngei makanyarara we aise ingoni ndiyo ngomboti uri mutsvinu kanini mbobvunza uyo mudhara wako bvunza kuti baba muzviva here nekuti anenge atotonorwa Makazotaura here kuna vamwe kuti moyo tikubatsira mumba ndokungotaura ba bvunza une mhosva yei Vamamutaurira kuti kana mukarara manyarara nhasi saka tsvimbo idzi dzichapiwa kutonga musha dzidzinza dzichabvepi? Chandikutaurire chakabata musha wa idzi dzamira ndikutaurire Aiwe baba iwe. Mira ndikutaurire Aiwe ipapo iwe. Itai support. Wazviona? Wazviona here? Hauna kana wakataurira ona idzi. Hauna bako. Iwe wogara padare rangu wotaura kuti aiwa ndiri mutsvene kwaizvo chaizvo chaizvo. Sekuru ari kubvunza kuti tsvimbo dzangu dziripi dzinobata musha, dzinotungamira musha nditungamire dzinza rangu. Dzakatsva wakanyarara. Chete haizi mhosva yako, nyangwe mubhuku mako wanozviziva unorema shuwa. Harisi gumba ba. Handisi kutaurira manyepo ba. Ee musvinu baba wenyu. Igumba iri. Wakwana wali. Ndeva ndevapi vana vako. Simudzai maoko vana vabuda. Mukaona maita mwana anotodza uyu pamuri kubara. Munenge mune sando shuwa. Kai kakaoma musoro. Makamutumidza here? Handinati. Eh? Iwe. Ndati makamutumidza here uyu? Pane mwana wamakapa zita rababa rababa. Eh, ndozvandikubvunza. Nemhaka yei? Rasta. Nemhaka yei? Kutumidzeka. Hawapengiba. Waruziva wana. Wanenge wari kuona. Mukoma akaoma mutsoro. Muti wangatadzotumidzana newega wega. Mukoma Peter, nhingi nhingi kunga munotumidzana wani. Ndunyepa here nhai wanangu? Amutumidzana here mazita? Munotumidzana. Maiguru nditumidzei, baba muni ndakutumidzai, handizvo here? Asi kana paine kasungira seri izvi zvakaoma sawira, handidi kunyepa baba chokwadi. Kana iwewe makagara henyu pamwe chete. Unotomushawo iwewe. Iwewe. Unomuhlei. Wanomuhlei. Ndunyepa here? Unde ndingomuka tikataurirana hatiwirirani. Ende zvaanenge atara atara akabhecha bhecha. Iriko angohla. Kaibva kambofamba kumbe kwako bva kazvibata futi kuti kati bufu bva kapfira mudengu kunge kahanda. Arikutoomberwa kuti wanangu maita basa maita kuti tiende kwamambo tega tega kupaya zvaisapera muchema ndawangoenda shuwa ngekuti kuna vamwe wakambopindurana nenyaya yemuganho kumaminda minda wadochionera ndatodzikisa geje zvinhu zvakwana. Aiwa, dzikisei, dzikisei geje. Maenda ipapo vandinobvunza amene ndandobvunza kuti baba imba yakatsva ukatsvira tsvimbo handiti asi baba handi wakapisa umbaba ini ndinogara ndichinetseka kuti munhu wakapisa imba yawo chinangwa chake chachimbori chei handina handisi tangu toda kumuziva pamunhu wacho asi chinangwa chekuti aende kopisa imba yawo zera rawo chachimbori chei. Chinangwa Zoti wakazinomuka imba yakutsva. Ina handizivo bamudaro asi chanoda kutaurira garani vamwe muraini ndikaona kuti hautangiki ba ugoneki ba ndingokuira usiku moto ndatokanawo eh vandanyararawo asi muri kundibvunza henyu izvozvi kajambanja mumusha kanga kagara karimo kamasoko nekukwesherera mumusha kakagara karipi karimo vanhu waiti ngatikarei pasi titaurirane tiswedudze musha asi dambudziko ranga riri pana baba wenyu ngerekuti ndiwani ungonditinda handina ungondihloba kana magirazi aunyepera kutaura kuti he ningofanana angopetawo muswe futi apa irowo kana ari kuti ane nharo ngaaende aotore ivhu remuke pakicheni pake padota rake aende kuisa mumba make aise panopfutsira moto toverengerana 4 years futi dzakawanda pasina mushonga pasina chima ngaende angotore kuti wonokora kuuya oisa mumba make obva anamata stere Ndinonzwiswa basi wasekuru. Amene wamwe mungandizadzisawo zviri kutaurwa. Munozobvunza wamwe. Handina kutaura navamwe Ani? Inini vamwe vanotora dota kubva kwavo vonoisa pachiro chavo panozoona panopera 4 years. Pane zvinoitika. Handikanai nenharo. Handizotatsanangura. Asi dambudziko ngerekuti mega mega makagara kudaro kuti mugonane nabhururu wenyu bambo wasarai pane nyaya momanyatsotsvaga kuti patinokonana pane nyaya yacho chaipo chaipo zvakuzoguma pamwe makutotsamwira newana wacho apo newana hapana zvaudiniwo futi ndiyo hondo iripo asi mupendero yenyaya yangu magirazi makasvipa ende kuti muzive zvidzamu pindirwai musha menyu nyaya yapera mukadaro makatabatanawo dai mobva maronga bva matsvaga tsvimbo dzemusha muri pamwe handizvoba kana muda kutuma mwana anoenda kunotenga oenda otenga tsvimbo dzoya dzodzokera panzvimbo yadzo handizvoba chivanhu chenyu chotanga kudini kupfuurira mberi hui hui. Vasekuru ndinokumbira kutsanangurirwa tatenga tsvimbo tinotii taakuda kudzorera tsvimbo dziya dzatanga. Mungotopika mhamba yenyu motanga kusuma asi musati mapika mhamba ba kana machenesa mungotanga kupika yekupwira kuti sori tidonyangadza tada topera kubata bata ngoti madopera kubata bata wana muibva macheneswa mapedza kucheneswa mapika sori vamaitenga tsvimbo mochisuma kuti sekuru tsvimbo dzenyu idzi. Vangopika mhamba tisi tese here ndiani? Eh, munobika muri pamwe zve hakuna unosara kunze baba munosarirei munosarirei mungotopika muri pamwe wada kuenda kuchechi wada kudini wasiye tsvimbo dzemuridzi dziripo wada kufamba nadzo wofamba wada kukomborerwa wofamba nadzo wasingadi wotangara wadzinza tawirirana tawirirana here mudaro panyangara here ipapo asi uri kupumwa mukati memusha izvo wazwa Ndati uri kuita sei? Ndikupumwa. Ndikunyepa. Ha? Ha? Bvunzai kuti kupumwa kudini? Asi hamuzishona. Iwo hawo kana vasi kunzwa ba ngavabvunze kunemi vase Haunzwi shona ba? kudini kupumwa. Auraiti iyeyo tinozoona naomba kwechi. Ngatite tidzorodzowo yagara yake zvakanaka. Kupumwa kuze ona mina mushe baba. Pane nyaya yedu Ndakutsenera. Yatataura kuna mambo ye mwana mukomana uyo akapara mhosva. Saka tachingoti nyaya yekupa Alright, mira. Mira. Usatyako, aiwa gara pasi. Ndikuzvinzwa. Ndikuteerera. Alright. Uko chiredzi chaiengoro uko. Sango uko. Sungadare tagara pasi muri rutende apo chii chingabate no. Ah. Naimi wana baba. Vakomana. Ko iyi nhau yeshabhini kuBulawayo kana kuti kuHarare mungoiziwawo wana baba? Ha? Ha? Hapana hameno kabini hapana wasiziwa. Kuharare kuBulawayo hatikuiziba. Awo. Ko nhau yekumbosungwa nemapurisa iyi yandinoona kune miwasharukwa munoiziva? Eh? Akasungwa ndiani? Tiri kukurukura nemika wana baba. Ndiri kutaura nana baba wani. Na baba. Tiri kuziva ba kuti vakasungwa ndiani ini I don't remember. Sana baba. Aiwa kani. Kune nhau yemupwere iyi idiki iyi. Ndatanga kumusoro ndikudzika kuzasi. Tanzwana naye. Matii ndiri kubvunza vana baba kuti ndine dare riri kutaurwa kumadhananga kutaundi nguwayo. Kamwe kashabhini kakaita sekari kuvhurwa kwamutoko, kamwe kakazouya kutaundi taundi. Ye? Ah. Wowo. Ah. Ko iyi fight yemakasi iyi fight yepashabhini iyi fight ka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  kusvikira kuzosungwa nemapurisa. Yowe wandikuwadza. Yowe ndafaini. Ihinini. Dzokonoko iyi nhasi mweya wakunobata kuwana. Nhasi mwana akunopara mhaka. Nhasi mwana akunosangana nemhosva. Iye mwana wakapara mhosva. Ana baba. Makambogara pasi here muchitsvaga kuti chaita kuti mwana apinde mhosva chii? Ndio chaita kuti tive pano. Ha? Awana kumbogara pasi. Ndio chaita kuti tive pano. Ingozi ka yapinda mumba iyi. Muri kutenda kuti ingozi? Mwana apara mhosva. Chamboita kuti apare mhosva chacho mambochitsvara here? Aiwa. Ndio chaita Ndiyo kuti chatiri pano. kutsvara. Saka tauya pano. Saka vana Watiunza pano kuti titsvage ichocho. Ona baba, ndiri kupiwa nhau kwaMutoko, ndizvoka? Asi kwaMutoko kogadzirwa pashabhini yanga yachimanje manje, asi kanzvimbo kanobikwa tumhamba, kaibikwa mhamba kachitengeswa, kouya kovhurwa futi mutaundi yeHarare. Mukunzwa here? Asi ndaona paita kufambidzana paukama, ndizvoka? Munin'ina achienda uku, mukoma achienda uku, ndizvoka? Asi uye achibva uku achisvika uku, achisvika vana mukoma waparanda, waparanda, munonzwa nda mhosva, wasungwa nenyi? Nenyaya. Asi nyaya yandiri kunzwa ipapo yakava nyaya yevanhu vanga vakutamba makase kana kuti kunge njuga, kwakukuwadzana, kwakukana futi, umwe bva apfa. Changamire, ndiyo yaita kuti tuye pano. Muri kuzwa here? Handiyo yegaba ngozi yapinda mumba, handiyo yegaba yamuri kutarisa nhasi iri pachena iyi. Pastet fokoro boy, handiyo yegaba iyi. Titaurirei. Ah, bambo Jesu akapfira pachingwa. Oh, ndiwe ndiwe nemwana ari kusenza kubhodha uyu. Ndiwani uri kusenza kubhodha? Ane mwana ari kusenza kubhodha. Ah. Awa. Ah. Wada kusimudzirwa mhosva kubasa. Ranga rupera chopu chopu. Ranga runyangara wapotswa bichana yanga yamboti vhuvhutei. Nzvi. Aiwa, aiwa ana mudhara. Nei musingaudzana chokwadi? Hmm? Nei mudhara? Chokwadi ndicho tiri kutsvaka, chakaita kuti mwana ayo azosvike kungurungutsa umwe, aibva asvika pekupera mweya. Handiyo yegaba iyi. Rasta. Handiyo yegaba iyi. Mwana kuzotogarwa, handiyo yegaba ngozi. Aiwa, because chiri panapa ka, mukati mauya musina, hamuna kuyamika masamunoona vana venyu, saka ngataura nechokwadi because kuchaedza takangogara panapa, because mabvunzwa zvakanaka kuti pakamboitika kashabhini kwaMutoko, kakaitika kashabhini kanenge kari Harare. Bvunzo wayo hamusi kupindura, handiti? Pindurai so that tiende pane chimwe chinhanho, because mese muri kuita fange musiri kuziva, muri kuita fange mungataura pakati penyu mese, hapana ari kuziva chii chakaitika. Vanotipedzera nguva. Because munotiwestera nguva, because tabvira kudhara muramba mungotiwestera nguva, mutiwestera nguva, because at the end of the day ka, tiri kutsvagana, tiri kutsvagana, ndozvakuitika panapa. Takutsvagana, handiti? Aiwa, chimbomirai tipedze, mupedze, babashami, babashami, chimbomirai ndipedze kutaura, handiti? Because tiri kuwestirana nguva panapa, handiti? Tiri kuita chisvari because patauya panapa tatoona kutoti inini pachangu, inini musi weThursday ndakaita accident. Thursday ndiri kuda kuuya kuno, ndakaudzana babavo ndakaita accident, handiti? But ukada kutaura navo ndifanga vanhu vasiri kutomboziva. Wasurunzwa kuti uri utinyi. But chokwadi chaicho chaicho mukuziva chokwadi chenyu. Last time pandakauya ndikataura nemi, ndakakuudzai mune tumuti twenyu twamunatwo, ndikakuudzai kuti musandibatire tumuti twenyu, handiti? Tikawirirana, mukati tiri kufamba, mati tiri kufamba 2 days, vamwe makotaurira vamwe wana sirizvoba. Tauya waya, ini handihlikidziri munhu, but ndikataura kuti musanditire zvakati, handizvidi. Zvanonga ndataura ndinoita. Chatiri kuda pana pakuwaka musha. Imi regani pandakuudzai, tiregerosirana nguva. Hobhi yenyu iri kutaurwa kwaMutoko iyi, takanzwa kuti pakati pana sekuru hamusinzi ndimi, panana baba venyu hapana vanhu vakamboita kashabhini kainzi hobhi. Hapana here? Ah. Ah, ah, muri kuselekta, munoselekta. Iyi ngozi iri kutaurika, handiti? Ngozi iri kutaurika mumusha uyu, ngozi iri kutaurika ndeyekutanga here yemwana uyu? Hamuna ngozi yanga yagara yamunoziwawo here? Aimo, aimo. Hapana Mira. ngozi yamunozivawo One, here? Kune mwana yazoparwa nemwana iyi. Kuti izototapuke kuenda Hamunawo ngozi kumwana mumusha umu. yanga iri kutonetsa. Mutori neyo vanotoziva Ndingatokubvunza, yamakaramba imimi kuripa sana ba- imimi sana baba mukatsika. Eh, imimi One. sana baba hamunawo here? Dziri kumira dziri kusimudza mutsoro mumusha idzi. Three ngozi dzakatsvuka kuti piriwiriwiri. Kuswera wesitona nguva panapa munotaura munyika. Murunzwa here? Murunzwa makoma. Ndatingani? Kusvikira mwana uyu kuti apinde munjambu yengozi yanga yatowa nharo yatowapo yekuti ndaakuti zvinhu zvibude pai mushure mekunge muri kutsika-tsika futi chimanyika. Saka manzwa ndanda kuti wakomana naanoda kuvhura twamakatsindira nadzo nyaya yengozi. Nhau yeshabhini yandakubvunza yekuti kwaMutoko miuya kuHarare hamuizivi here? Naye mudhara izivi Aina handiiziba. koiwe? Handitomboizivi, handina kutombonzwa bakana vana baba nditaura. Alright, koiwe? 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 Alright. Alright, chimbomirai, nyararai kani. Handiti hamuiziba. Bechu bechu. Mira. YekwaMutoko. Mirai. Ng'ombe, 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 ng'ombe. Kwamambo ng'ombe. Ndida kudhira nemi, ndobva ndaibuditsa, yobva yati dzu. Ende ichapinda muforo. Asi pano Alright. Chimbomira mira. Mira kani ndakuya nemi. Musanetseke ba. Musanetseke ba. Ngozi haisi girlfriend ibari ngobvi kwa spare wheel. Kana iri ngozi ingozi. Ani murunzwisa. Hazvina basa kuti ngeya 1980 kana 82 ingozi. Asi ndikavhurira panapa ndikatsunhura mapaipi ari andakatsika pana. Muchanakidza nyika yese vanhu imi. Imi muchanakidza vanhu imi. Ndida kukubvunzai zvakanaka. Mune ngozi iri mumusha menyu yakasiyiwa nemadzibaba enyu yamunotoziwa. Ende payakafira yakafira pakuti takuda kubvisa mukadzi, takuda kodidini, ndo pakabva panerwa 6 feet ipapapa. Wangu mwana handidiba, wangu handidiba, wangu handidiba, kubva yapfira ipapo. Itai kuti one. Iyo tinoziva iyi. Mirai kuti takuya zvakanaka vana baba. Zvino ini mubvunzo wangu, muri kubroziva henyu kuti takasiyirwa Christmas box. Muri kuti nyaya yacho imimi mati kuona mwana ati kuenda koparapatana nengozi nyamusi, muri kuti yakaendepi? Dai ari wenyu nyatsvimbo uyu wandakauraya vandadaro, munogara pasi here? Saka muri kuti imimi kugona kwenyu kwakanyanya kudini kwekuti mungotindika ngozi kuita fanike bhani refosha? Iro bhani refosha rizovhurwa muise imwe fosha. Chakamboita kuti yamuruziwa yacho inyarare, makavhara nenhamba ani giya racho? Makasenzesa nhamba ani giya? Wana wadhiraivhe motikari wakutsika wana twa mwana mudiki. Iyi yamuri kutaura iyi takafunga kuti wana baba wakagadzira yawakapedza, nokuti tatichiri vadiki, asi takaona tichiita. Pamusoro iyi. Regani nditaure, nditaure, aiwa, regani nditaure chokwadi. Taura tinzwe. Kama magirazi. Wana baba wakaitiri wakairipa, isu takuziwawo futi isu, asi umwe mwana wedu isisu ndiye wakaenda kutora hanzvadzi yake aidzosera, akazoteerwa kunzi manditorera munhu wangu. Wana baba wanga washarikwa. Zvino mukandipa mukadzi uyu, muibva mapedza pene ndamubara kamwana kamwe nekechipiri, handisati ndakabva baba mabva manditorera mwana wenyu. Munoti maripa here? Aiwa, hatina, hapana alipa. Bva mapedza bva maenda kotora mishonga yekuvhara nanyamusi. Tete ubva andotsakatikira kumba kwenyu kunoku nanyamusi. Saka benzi ndiwani imi? Mibva matokurawo muisiya zvakadaro, muitonyarara wana kuti mugare nawo pasi muwape nhoroondo hapana. Asimudza musoro go, ada kusimudza musoro go, apirigwa nemotikari adari, apirigwa nemotikari adari. Ngenyi muidaro? Mukomana uyu wedu munun'una unoenda kotora. Mira. Uri uzviziva here? Mhuri yetse yauya panapa iri kutohya kuziva kuti nyaya yatatanga tinopfa. Ende hawasi kupfa nemutorwa ba ndimi mimi. Ende munodonhedza ishuwa. Handitauri kunext door kana kuti kunze, but mwoyo yenyu nemabasa enyu mune zvombo zvehondo. Musadaro. Manje hakuna mwana mudiki uri kudonha. Uyo mwana wenyu akatanga kutokuudzai kuti wana baba musadai, haaporofiti haadini, but ane zvaanoona. Ende chamunomuwengera ndechekuti munomuti akaromba uye hamumunzwisisi nekuti ane dare rasekuru remusha wese futi, asi hamubvumi. Zvino sekuru achesirwa nunge bhora ba anoenda paanoda mazuva kana mukadzi anodanana newaanoda waasingadi habvumi. Vakomana musade kuita utalibani ba. Shabhini yakaitwa ngozi yeshabhini iripo iyi, mukambosungwa mukambovhiringidzwa handipotsiba iripo. 1 yakasiyiwa nana sekuru, 2 yemwana iyi azopinda mwana iyi, 3 dzabuda ngani kuti mwana azoende kopinda munchambu yakadai yetsei zviri kukonzerwa netsinziri dzamuri kuita uku. Mweya wakusimuka uenda kubata chiwana hauna kutanga apa, wakatanga kuda kuti wana uri kuenda Jubek nekupi wadonhe waite accident nemotikari waitsika nemotikari. Hamunzwisisi, mune nharo. Musadaro, musavhiringidzise wana wari kusangoba watsvuke maoko nepo mwana anenge azviitira basa rake nekuda kwenyu. Zvinhu zvamunoziva udzai vana, wana izvi tinozviziva, tidini tidini tidini, kwete kupuchwa newana. Oraiti zvomuda kusiya zvakadaro, muda agadzise ndiyani? Mapapiro acho ada kubatsira ndiwo murudimbura futi. Ezvinezvi mukurongana kuti kwabvi ngatiende Chiredzi toende koripa uko kwaChipinge uko ngatiende Triangle tiende koripa. Muda kuripa yabuda. Izvozvi izvi matotogezera kuti ana baba, baba ane mwana akauraya ndiye ngazvionere. Azvionere ndiye akatuma mwana kuti uraya. Kwakabva aratsirirawo futi. Yakwa rasta iyo yakwa uyo matsvuku uyo uyo muri kuitei? Wana waruhya kutaura nekuti muri wana zvombo. Scorpion John. Wana mambara. Karize. Muri tumatsotsi. Saka manzwa ndakubatanidzai ndikada kubatai pamwe chete. Musaone ndikuita kunge kukutsira so muida ndiri kukuonani ba ndonyatsa kukuonani. Hapana ba muri wana mampara. Ngozi yekwaMutoko nemuHarare kuchidzai ibude itaure ega tipedze nyaya ndokupedza tipedze nyaya itaure yega iko tipedze nyaya. Handina kuti ngozi yakaparirwa kwaMutokoba. Aa, manzwa, ndati kwaMutoko kwakune shabhini kana kuti imba yakutengesera doro, hameno kuti maidaidza muchiti chinyi. Aitengesa futi aifambira paukama mugova rekuchigira, asi achibva kwaMutoko achiuyepi kutaundi, akasvika kutaundi wanga wapara chinyi ndawa mhosva wanga wari kugwandanyi maka makasi nju ga panjuga pakapamuka chii dudu banga kumapurisa. Tsikwa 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 come back toflo taundi. Handina kuti munhu aigara permanent kwaMutoko, ndati aienda kukashabhini kasitoro so handina kuti akagara kwaMutoko achishanda kwaMutoko. Aitobva ino aimbodzika yaiona bhizinesi ramukoma aidzokera tumashabhini twangu ati tungani two. Orit, tingaedzese tichikanya yakaibva kare. Kumba kwenyu kune ngozi dzingozara bhara mava. Kana kuroora vanasikana vekumba kwenyu kushinga. Kubvura uya dhorofiya ngemuromo. Andi wandisiba shi. Dii nditaure manyepo. Ingoni ngazi ngozi dziri kumba kwana baba venyu. Dzati ngani? Ingoni. Tikazotaurawo wakura iwowo nengozi idzi manje iwe manyatsvimbo watotaura hliu turi twana tudiki rati bhara. Ngatisiye yakadini? Ndati kugona imimi nharo dzenyu dzimwe dzacho dzakabhesana zvamakatsika zviri mumisha menyu. Muri kuda kuduburwa kubviswa mabhurukwa makitikoti kuti muite vanhu kwavo. Wamwe wangotozivikana nemubhuku kuti iyo isuper power iyi. Handigumba basi. Dii gumba randikutaura. Handigumba ba kana zviripo iye handigumba ba. Nditaure twakawanda nemazizi nenyoka dzingopera kuze. Dai ndiri kuitaura pa village level vanotaura vamai vamwe vanosimudza maoko kuti tanzwa naye uyu. Zvino ewo ngeye mumba. Tatizozvionera tatipi tati kumba. Simukani anoona baba mudosvipa mune ngozi dzanu dzakonzera kuti vana vapinde mungozi. Zvezvi mamuri kupopota muri kuuya kuno kwamambo mukomana anitaurira uyu. Sei tabva taendeswa kwamambo? Haiwa ngenyi ini ndikaenda kwamambo ndikasabatiwa ndingoda kuzviona. Ha bhechu naMwari kuenda kwamambo ndiko kudidi. Haiwa ndiwe une mwana adouraya ngozi ndiye angozviziva. Nyaya yakasolve ngatifambe kare kare. Nti hamubvumi. Vura usvipa mwoyo fanike kitsi musvipa. Awa ari kutopusha kuti zvinhu zvinake awa. Watori nani wari kurwa kuti titogatse zvichiri padhuze. Kusaguma kwaunoda kudhiraivha atsika munhu. Ari kudai auraya mukadzi. Kundotakana nemukadzi kuti futseke mukadzi bvati pamapiritsi bvamwa bvapfa. Dzati ngozi dzega dzega musha mingi. Zvina zvinhumbi zvevanhu vakafa vasina kufambiswa mucheba kuti zvirimo zvitsakatira musha. Muiramba futi. Pastor, simukani muende wanakitsi. Mura mati ndibvondore. Alright, boy, chimirai, mirai, mirai, mirai. Ndida kuita mamwe matano. Mirai munotora umwe mukomana one aripo. Uyo, uyo, uyo. Ari kuseri kwemotikari uyo. Chiendai mopangana ikoko. Kana mapangana manje towirirana toita sese. Kana tapangana toridza pazuka, totoridza pazuka. Motoenda makaribereka. Good. Endai mupangane. Ndawana nyaberera mukamupunyutsa. Nyaberera ngekubatira paparo. Ukamurekera ukaona amira adotsendamira dombo imbwa zingopera.